Uyai pamberi pedare raChangamire Dotito mupindure nyaya yenyu yekurara naZibhiya paguva remurume wenyu. Uyai mupindure nyaya yenyu yekurara naZibhiya paguva remurume wenyu. Amai, tinokupai nguva yekuti mutaure mazivire enyu ekuenda kwakutanga sekitari. Taurai tinzwe. Pamusoro nini nyaya yekurara naZibhiya paguva handisi. Munoziva iwe? Handina chandinotoziva ipapo. Munamato werudzii wamaienda kunoita kuguva naZibhiya? Handina munamato wandikaenda kuita. Kureva kuti pane zvese zviri kutaurwa izvi hamuna kana hwani chenyu chamunotoziva? Aiwa. Vana hamuna kumbogara navo pasi kana muzukuru pachiitwa nhaurirano idzodzo? Vana ndivo vandakagara navo pasi ndichitaura nyaya yemunamato. Ndatora ndiri kumba ndokwandikaunganidza vana ndikati tiriita munamato. Ndobva taita munamato nevana ivavo. Waiva munamato wei? Waiva munamato watainge tomusha. Wakanga wabva kumuprofita upi? Ndikaenda kutsvagawo matimana. Chinonzi matimana chicho? Taingotsvagawo maprofita imomo. Saka sokuti somunhu ndinomhuri kwakukotsvagawo kuti somhuri dzandinadzo ndingakwanisa kudzichengetawo sei. Munamato wamakatsvaga kumatimana waiva nechekuita nekuguva? Wanga usiri wekuguva. Wanga uri wekuti? Ndowomusha chete. Mambonzwa here bamukuru venyu mazuva avatsanangura kuti kune mazuva amakatenda kuti ishuwa kune munamato watatichienda kunoita kuguva? Aiwa, ipapo ndinoparamba. Imi munoziva pari papi? Ipapo patakangoita munamato kumba chete munamato. Vamakanga mambonzi mutaure navavo makavati kudini? Vapi? Vazukuru. Vazukuru handina zvandakataura navo. Hamuna zvamakataura navo, vakangouyawo ndokuti mangovaonawo? Eh, handina kumbotaura navo, vazukuru vanongowirirana nevana ivavo, ini handina kubva ndataura navo. Right, baba. Changamire, muzukuru wacho ari pano. Ngauye, zvaita zvakanaka. Zvaita zvakanaka. Munoziva kuti chokwadi hachife chakaparara. Chokwadi chadii? Yatinzwe, ikaita rutinzwe. Ma? Imimi muri kuda kutoshinga sekushinga kwaitawo murume abva apa ndi? Aiwa, ndishinga sekuti chokwadi chatingu. Chokwadi ndichamunotaura. Chechi yamuri kumbonamata masowe api imi? Kumbushu. Ya. Ya. Ndosaka ndakabvunza, ndanzwa kuti masowe. Ndini ndoenda kumasowe. Asi ndosaka ndabvunza kuti api chaiyo. Ndatopedza. Iyo ndatofunda chimwe chinhu ipapo. Muzukuru, tinodawo kunzwa kuti une maziviro api pamaringe naambuya uchitaura nevazukuru uchizotaura naambuya. Pamusoro yechangamire, ini ndakashevedzwa kumba kwana kwaambuya apa Chamawa. Ini ndinonzi Weston Chaonza. Ndashevedzwa, ndakasvika ndikapuhwa nyaya nambuya vangu ivava. Vakati muzukuru, nyaya iri panapa tatadza kuwirirana nevana vana sekuru vavo. Ko chii chanetsa ambuya? Zvikanzi vana ava vari kuramba kuberekeka. Toda kuedza kuti vabereke mumatambudziko atiri kusangana nawo. Ndifambe nawo tivabatsirwe vayambuke. Mira wakadaro. Ndiri kuona muri kugutsurira sei muri kugutsurira? Pandambotaura nyaya, mirai, pandambotaura nyaya yekuti muzukuru achiuya, makataurei naye mati kudii? Aiwa, akataura nevana ka. Ndati uyati ndakashedzwa naambuya vakati muzukuru ndiri kuda kuti undibatsirewo pamusoro pevana kuti ndibatane navo pane zviri kunetsa. Imi ndokubva ndaona muchigutsurira. Inini ndandoda kunzwisa kuti imimi chamagutsurira murume wayo achitaura ikoko kungogutsura kwamaita maamuchiti kudii? Aiwa, inini kutaura kwaari kuita ka ndiri kuidaira munyaya yekuti handina kumushedza kumba, asi kuti kwanga kuri kuvana kwataitaura nhau itata nyaya dzevana tiri kuvana kwete kuti ndati kumba kwangu. Pandambokubvunzai kuti makataurei nemuzukuru mune chamatenda, pandambokubvunzai kuti dare ramakaita nemuzukuru raiva rei, zvii zvamakakurukura nemuzukuru nemhuri yenyu, Mati chimi. Handei muzukuru. Right, ndapuwa nyaya iyoyo. Ndakatarisana nana sekuru vana vavo apa. Ko vana sekuru ko mukuramba kunamata chii? Ndokubva vati muzukuru, kuti titaure nyaya pano hazviite, ngatibude tiende pasaidi. Ndobva tati sudurukei zvishoma. Vakomana vaya vakataura novakuda akamhangarirwa uya akati inini muzukuru, nyaya takuonana kuchechi uku naamai, tikuona mafambidzirano avari kuita nazvibiya, saka isu hatichakwanisi kuti tiende kuchechi ikoko. Uyezve pane nyaya yekuti vakaenda vakaita munamato kumakuwa. Ini sekuru, izvozvo makazvinzwa nani? Vakati takaudzwa nekahanzvadzi kedu kaenjo, ndokakataura nyaya ipi iyoyo yekuti takaenda kuguwa. Alright, ndazvinzwa. Ndobva tadzoka tikagara pasi. Gogo, ndonyaya yataurwa nani nevanhu. Ko imimi makazvifambisa sei? Zvikanzi ai chokwadi muzukuru, kakufambidzana kavari kutaura, Zvibiya uya pano aida tsitsi mwana wekwaChibhero, ndo vaindituma kuti ndidi ndiende ikoko handifambidzane naZvibiya. Uyezve kuguwa shuwa takaenda kuguwa, takanzwa nyaya iyoyo, tabatsirwa kumaprofita ekuna Gungo. Kuno madzimai vakataura nyaya iyoyo, vakati murume wenyu ari kudzoka uyu, pane chivanhu chisina kuitwa, saka kana aramba achiuya munofanira kuenda kumarinda moita chivanhu ichocho. Chivanhu chipi chamakaenda kunoita? Mbuya vakanditaurira kuti takanzi munofanira kubvisa shinda yechipfeko chemukati, moenda mofuchira, muti mudzimai wako ndiyeyu, kureva kuti mufi uyu haachadii, haachadzoka. Makaenda nani? Zvikanzi takaenda namadzibaba nekamusikana aka kaenjo. Ambuya, hamusi kuona here kuti makapatadza? Kumakuwa kunoendwa masikati, munotoudza sabhuku nedzinza remufi, moenda kumarinda moita chivanhu chenyu. Ipapo ambuya makapakanganisa. Saka ndomaziviro andinoita nyaya iyoyo. Right, mune here mubvunzo kune muzukuru? Ehe, ndoda kuramba nyaya iyoyo. Aiwa, muri kuda kuiramba, hamuna kana mubvunzo, asi muri kuda kungoiramba. Ani mubvunzo handina, asi ndinoda kungoramba nyaya iyoyo. Chandaa ndaitira mubvunzo, Lord mundibate zvakanaka. Chandaa ndaitira mubvunzo, ndandichiti pamwe muchati ichokwadi ndine mubvunzo. Toda kubvunza muzukuru kuti ko iyi nyaya wazotaura yakashinda iyi ndakakuudza kupi? Kana kuti iyi nyaya wazotaura yekuti ndakaenda kumakuva takaitaura papi? Hatina here kuperera apa nepapa nepapa? Zvine mati kwete, mubvunzo handina, ndinoda kuramba nyaya iyi. Aiwa, Saka- ndaida kuziva kuti kana inini neuyu tinokwanisa here kutaudzana kana tiri panapa, nekuti tingotaura nemuchete uyu. Inga ndatokupai mvumo yekuti mune here mubvunzo naye? Ipapo pasina kutonzwisisa. Chamuri kuda imi kuramba nyaya iyi, rambai tinzwa. Ndoda kungobvunzawo muzukuru. Aiwa, chiregai kubvunza mubvunzo, mati kwete, mati ndiri kuda kuramba nyaya iyi, rambai. Ndati ndoda kuramba kuti ndakaenda kurara paguva romurume wangu naZvibiya. Uyu muzukuru haana kutaura izvozvo. Kana ndanzwa zvakanaka, uyo ati mbuya havana kunorara kuguva, vati munamato wandakaperekedzwa namadzibaba waiva munamato wokurudunura shinda yechipfeko chemukati, tofushira ipapo kuti mufi asaramba achimuka. Ipapo mazwa amuri kutaura muri kumunyepera, haana kudaro kuti makarara kuguva. Muri kuti kudii? Ndosaka ndati mazuva andiri kuramba ndiwayo, muteuro wandiri kutaura ndakangoita ndiri kumba. Aiwa, ndanzwa maramba muchiti ndiri kuramba mazwi ekuti handina kurara kuguva, ndobva ndakugadzirisai kuti chero naye muzukuru haana kudaro, ataura zveshinda. Muri kuti kudii? Ndopandi zveshinda izvozvo, munamato wandaitira ndiri kumba. Maona manje iyi yapera, iyi yapera. Right, yapera. Uyo asi maona kuti ari mukati umu, iye ari mukati umu uyu ndiaita munamato weshinda rebhurugwa rama yako. Uyo ari mukati umu ndiwo madzibaba vaita muteuro weshinda yebhurugwa rama yako. Handiti manzwa muzukuru Wanga ataura kuti munamato wakabva iko ndakazoenda nomadzibaba kuguva kurara paguva sekwanzi munamato. Akwete izvo izvozvo zvokurara uye ari kukurambirai imimi ka musapindure zvinhu musapindure nyaya dzeari mukati dzekurara paguva ndedzeuyu imimi manzi nekuuyu munamato weshinda yebhurugwa renyu neuyu unovawa matenda kuti shuwa wakaitwa namadzibaba ari mukati. Makaenda namadzibaba vapi? Aiwa ipapa pakusiyana kuti imi mati munamato. Ndati makaita namadzibaba vapi? Pandikaenda ku pamakaita munamato weshinda ndakangoita muvana. Ende muromite toda kumushedza kana asiri uyu asi kana ari uyu hatisinei nayo. Aiwa minamato yaamadzibaba vakaitouya minamato asi mimwe minamato tichiitawo vaitouyawo madzibaba minamato. Vakaita uyu vakaita webhurugwa uyu ndivapi ivavo vacho toda kuti vanyorera tsamba vauye kuno vatsanangure nyaya yeshinda vachikuti rudunurai pabhurugwa renyu ivavo ndivatikuda vataurei mozovataurira kuti ndimi makanditi zvakadini ndimi makati pfekenurai bhurugwa tirudunure shinda imimi vadudzei muno vabva vatonyorwapo nasekiritari svondo rino yatinokudai kuno naiyewa munenge manyoresa ndevapi ini pamashura apa. Aiwa vatenderei vatange vapindura. Tiri kuda zita ramadzibaba mati ndimadzibaba. Tiri kuda zita ramadzibaba vakaita muteuro uyu vasiri ava vabva vatonyorerwa samoni tivabvunze. Aiwa ini handati takaita madzibaba nekuti munamato handikuti munamato takatsvaga mumatimani ndomandikakutsvaga. Regai kubva tatongopinda nyaya inoswerera. Toita 2 hours here nenyaya imwe chete yakapera kudhara. Unoita munamato webhurugwa nevana. Vatenda kuti ndakaita nevana asi uchiita munamato webhurugwa weshinda nevana. Nhasi vana havachanamata vamahidhini vatochinja chechi kuti chechi kuna amai hakuchaendeka. Kwafumuka kunoenda amai. Zvinorwadza zvinosuwisa zvinhu zvakaita sezvizvi. Vana vanga vane shungu dzekuti ndinamatawo naamai kumwe chete asi hakuchanamatika. Ndozvoda mombe imwe chete kuti musazvipanidze zvekunobvisa zvipfeko zveimba pamakuva. Munouya nemombe inoya kwamambo imwe chete yemakunakuna. Manzwa? Ndoda mombe imwe chete yamuchabvisa nekwamambo yemakunakuna. Musazvipanidze kuti zvamakaita izvozvo. Sekretary, ndoda amai vanozounza mombe imwe chete kwamambo yemakunakuna. Mauya nani muno mudadi? Avo matoshaya kana munhu anokumirirai nehunhu hwekuita munamato. Varume vacho varipo. Varume vacho varipo. Babamukuru varipo. Munoenda kwamai vava kumusha kwavo movataurira kuti ndozvaakaita mwana wenyu kupi uko asi kwamambo vakazochajwa mombe yekuchiitiko chakaitika mazinzwa. Haibve kwamuri mombe inobva musha kwavo. Chiendei apa mai munosaina. Baba.